Tiri kunzwa kumagroups anovhurwa nana comrade Shoko, munenge mune vanhu vachiteera vakushandidzana nevamwe vari kusiya ivo wavari kushanda navo in this system, vachirekodha maaudios. Ivo havasi kurekodha in person, vari kushandisa vamwe kurekodha, vachitraya kuda kutiti isisu tinotaura mashoko ekunyeba. Shoko rekutanga ravaedza kubuditsa nderekuti kana comrade Nyoka Yemabhunu vanga vachida kuabductwa, sei vakasungwa ivo vanga vachida kuvaabducta vacho vakasasungwa. Right, takajekeserana masungirwo avakaitwa kuti attempt yeabduction haina kubudirira because vanga vachida kuedza kuvatrepa kuti vaende vapinde mumota dzavo semunhu wavauya kuzotambira, asi comrade havana kuwirirana nazvo. So chavakazoita ndechekushandisa kuti munhu uyu tiri kumutsvaga kuZimbabwe, waine chidhoketi chavo chakanyorwa nezvidhindo wachiti ane nyaya yestendi yemunhu akabira mari yestendi. So mapurisa akanzwa kuti pane munhu ari kutsvagwa, the first thing anoprotecta, saka ukatorwa ukaiswa mupolice post unochengetedzwa ipapo. Ndokuchengetedzwa kwakaita comrade Nyoka Yemabhunu, asi haubudi mupolice station usina kuverifyiwa paperwork yako, identity nezvimwe zvese, nenyaya yekuti hausi kutsvagwawo futi here munzvimbo yeSouth Africa. Ndo mazira tinoita mitemo ikoko. So wobvunza zvese vanhu vasiri kuziva kuti ivo vakashandisa zvoko muhomwe. Hatizivi kuti vakashandisa kupi, asi tiri kuona kuti pakashanda mari the process yese yakaitwa. Harina kuzoita complainant docket iroro, harina munhu akazoriteera kuti anoita complainant with that case, asi ifile rakasubmitwa richinzi ndiyo mhosva yatiri kuvaisira muchitokisi, then vachiarrangea kuti Interpol inge ichizoita take over. Asi ivo vaitraya kuita izvo havana kuzopesuwa docket iroro, harina kuzopinda kukoti because nyaya yavo yanga isina musoro munyika isiri yakaitikira mhosva yacho. Then zvadaro takazorondedzerana mamwe maattempts avakaita. Vari kuzotibvunza futi kuti kana ivo comrade Shoko, ivo comrade Nyoka Yemabhunu vanga vasina mapepa, munhu wese vemuZimbabwe akasungwa asina mapepa anofanira kungofesa kaprocess. Muchazoramba muchimiririra muZimbabweni wese here abatirwa nyaya yemapepa moti aiwa handei tinoprotesta kuembassy? Vari kukanganwa kuti vakashandisa futi mari kuti vaaccesse foni yacomrade Nyoka Yemabhunu ivo vari in custody. Foni iri kutarisirwa kunzi inenge yakachengetwa nevemutemo, but vakakwanisa kuaccessa foni iyoyo vakaitora. Havana kuheka, havana intelligence yekuheka foni iyoyo, they took the original phone. Ndo yamakaona wakwanisa kubvisa maadmin pachannel anga aripo vakatanga kusenda porn, kuratidza kuti musoro wavo hauna kumira zvakanaka. Wotomboti waita access yefoni ine channel iri kutaura nevanhu over 200,000. Iwewe instead yekuti usende message yako kana kuti maaudios ava kusenda izvezvi, vanomhanya unotanga kusenda pornography. Ndo zvinoratidza pfungwa nementality dzevanhu vatiri kushanda navo, kuti si vanhu vesystem vari kutumwa kuita izvi havana chikoro, madofo evanhu, vari kungoda kungoshandisa mhasuro vachiedza kuda kuvhundutsa. Tiri kunzwa nesu vakuda kutivhundutsira, isisu pano panorohwa munhu, they don't even know, but tiri tese tanzwa kuti vamwe vasvika kuSouth Africa nhasi
vachiuya vachiti vari kuuya kudemonstration. Tapiwa meseji idzodzo tinosangana kuembasi mazvita tinenge tiine manambers asi tine chikuzivai zvamafambira. Tinenge takakutarisai. We are very ahead of you. Izvozvo ndo zvatoda kuti tikudzei. Demonstration haisi kuzodzoka kumashure, because if we allow this demonstration kuti isaende kumberi, problem yatinoenda kunoita tinoseta president yekuti zvigananda izvi zvinoramba zvichiita party zvazviri kuda message isingaspreadwe. Tiri kuti comrade Nyoka Yemabhunu ngavabude vakontinue nerevolution yavo yekufaita zvigananda zviri kuuraya nyika izvi. Tambotaura madangers aripo panyaya dzezvigananda izvi. Then toenderera mberi toti madzishe imimi muri kutaura mazita edu kumachannels kwenyu muchida kuedza kuti threaten. Tinoda kukuzivisai kuti mukationa tiri kuya kuzotaura paruzhinji pano, ndiMwari vanenge vazvibvumidza zvinhu izvi. Hamuna kumbobvira matinzwa tichitaura pamachannels pano kubva comrade Nyoka Yemabhunu aripo. Harisiri basa redu iroro. Mukanzwa isisu taakutaura tinenge tichiziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Hapana pamuchatraya kudistracta ruzhinji rweZimbabwe kutiita madofo isisu tiri kukutaurirai zvinhu zvamuri kuita. Right, kana comrade Nyoka Yemabhunu wakasungirwa nyaya yepassport kana kuti nyaya yemapepa yemadocuments muSouth Africa, doketi rimwe ramakaenda naro kukoti yakablokwa last week musi wa30, makarigadzirirei? Zvine chekuita nedocumentation yaComrade Nyoka Yemabhunu here? Ivo malawyers aComrade Nyoka Yemabhunu vanga vasubmita documentation yaComrade Nyoka Yemabhunu iri correct? Imimi wai makaenda kunosubmita imwe documentation iri different yakazotadza kusaila in kuInterpol nenyaya yekuti hamuna kukwanisa kuziva gore rakazvarwa Comrade Nyoka Yemabhunu. Makanga makaisa date ra1977. Comrade Nyoka Yemabhunu mwana mudiki akadaro akazozvarwa 1977 kupi? Saka effort iyoyo yamuri kuisa inei neverification yepaperwork iri kuitwa nehurumende yeSouth Africa. Saka musade kutinzwa nekuda kutora maZimbabwe kuti ngamadhumudhumu. Muri yeZimbabwe vanhu vakadzidza, they understand kuti zvatiri kutaura zvinhu zviri correct, zvinhu zvine musoro. Mabvunzazve imimi muchida kunzwisisa kuti iwo Comrade Nyoka Yemabhunu vakazorekodha maaudios vachitaura vari muusungwa sei. Hazvinei nemi izvozvo, hatikuudzei kuti pavakakwanisa kuti varekodhe maaudios vataure nemhuri yeZimbabwe takazviita sei. Imimi pamakagadzira chitupa chefeki chaComrade Nyoka Yemabhunu takakubvunzai kuti makazviita sei here kana takakuti stop that nonsense. So ngatirespektanei kana tiri kubata basa rine zvematongerwo enyika. Muri mabhinya tinokuzivai, maagendas enyu ndeyekuda kuponda, kuuraya vanhu nekuita sei. But voice remunhu wacho ari kushandiswa kuona kuti munhu wegeneration yedu. Chaari kutoshandisirwa ipapo inyaya yekuti maybe zvimwe apiwa mari apiwa choko muhumwe. Unoidyirepi mari yakawanda kudaro yaunopiwa uri wega, vanhu vegeneration yako vazhinji vasinga afford kuenda ikoko? Unonotamba nani? Unodya sei mari yacho uri wega? Patiri kuti isisu generation yese tichibatana nevakuru vari kutambudzika kuti vana vavo vachazosara vari chii, ngatichandurei zvinhu zvinake muZimbabwe. Imimi ndio pamuri kutengwa nemari kuda kushandiswa imimi kuda kuataka macomrades egeneration yenyu. Imimi macomrades itai mushe imi. Itai mushe. Information yenyu tinenge tichiipiwa. Chatakanakira ndechekuti pamunenge muri vairi vatatu, one of the guys munhu ane access nesu zviri very straightforward anotipa information. Hamusi kutomboziva kuti information dzatinenge tinadzo tinodziwana kupi. Then maenderera mberi imimi muchiti
maaudios mamwe aisendwa comrade Nyoka Yemabhunu vasati vapinda muchitokisi aitaura linki yemiritari nechii. Hakuna munhu anorambidzwa kutaura zvaanoda. Imimi akakutaurirai kuti meseji dzaisendwa dzine zvidhindo ndiani? So imimi makambonzwa iwo wemiritari wacho vachikubvunza here vachiuya kwamuri imimi magrade 7 intelligence, imimi dzamuri kuti intelligence dzamuinadzo, vachikubvunzai kuti hatisi kufara nezvamuri kutaura. Pana eni army general here ane zita rakataurwa akauya akakutaurirai kuti isisi hatisi kufara nezita redu riri kutaura? Kana kuti akauya kuna comrade Nyoka Yemabhunu achitaura kuti haasi kufara nezviri kutaura? Munofanirwa kudzidza kuzvibata. Zvamakuita malast kicks of a dying horse izvo zvinoda kuitwa nevanhu vari kubenefita zviri genuine. Kwete imimi muri kuita zvekunadzurirwa kukamaraka kunzi itai izvi, tsvagai wapanhava, ndimi makamboshanda navo, ndimi munovaziva. Imi vakomana, regerai zvinhu zvamuri kuita izvi. Regerai, munokwara. Siyai mhuri yeZimbabwe ifaite a genuine cause yainayo. MaZimbabweans ari kutambura zviri kuzikanwa nemunhu wese. Imimi kana musiri kutambura, stay out of this thing of Zimbabweans who want a better future. Imimi yenyu future ndeyezvigananda, munayo kudhara. Leave Zimbabweans alone. Don't try to distract our message. Our message is not fabricated. We are presenting facts as they are with the knowledge ne-evidence dzatinenge tiinadzo. So tinozivai kuti muri kutaura kumagroups kwenyu uko kwamuzotenderedza muchifungidzira kuti message yenyu ichaenda kure isingasviki kwatiri, but yaseva purpose yekudistracta maZimbabweans. 8 May tiri kuenda kuembassy. Tiri kuziva zvamakaita takagoverana nemaZimbabweans. Tazvibudisa pachena, hatina kuzvifarira. Embassy ndeyedu, ndisi tinovatambirisa vanhu ivavo. Vari kudya mari dzedu, they must save all Zimbabweans fairly. So Zimbabweans, don't be distracted nevanhu vesystem vari kutumwa kuda kudefenda uori hwavo hwauri kuita nemamistakes avo eudofu avo akaita on this case yaComrade Nyoka Yemabhunu. We are leaving no one behind here. On Friday, everybody is going to court. Pari kupinda nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. Then ma-updates anenge achiuya as they are. Ivo they are pushing extradition yaComrade Nyoka Yemabhunu. But be assured that even if the extradition becomes successful, kana Comrade Nyoka Yemabhunu wacho wa muZimbabwe, they don't have the capacity to touch him. Ndo pavachaona kuti chii chiri kuitika chaizvo chaizvo. Izvezvi vari kuita zvekufungidzira. Chokwadi chichabuda kwavari ende pachamhanyiwa zviri legendary. Murare zvakanaka.